Zvachizoendwa muri yeZimbabwe apo panobatwa ZANU PF ichikooparata nevanhu veopposition, vanhu veCCC kuti ipushe for ma-elections kuti arege kuitwa muna 2028. Vari kunzi vari kukolaborata nevanhu vari kunzi ndo vatengesi, mabetrayals, vanhu vakaita kuti vanosonjamisa vasiye bato ravo reCCC. Sanapinda munhu auzvizive kuti bva subscribe olike utina on the bell icon. Saka dzichibuda panapa muZimbabwe anonyora chiti, in a recent daily news report, it is claimed that ZANU PF and CCC leaders, including interim President Ncube, are cooperating to postpone the 2028 elections. ZANU PF spokesperson Chris Muchangwa mentioned that the CCC has proposed a consensus-based government focusing on national development over elections. Despite President Emerson Mnangagwa's firm denial of any desire to extend his rule beyond 2028, the reports suggest otherwise, hinting at a possible bid to prolong his tenure through alternative means. Ndo mashoko ari kuda pana zvinzi idi Mnangagwa ada kuextenda tenure yake kuti arege kungosvika achitonga kusvika muna 2028 asi akwanise kuextenda kusvika muna 2030 vachinzi vada kuchinja constitution through kushandiswa kwevanhu veopposition, vana Ncube vakapanduka. Chimbotudzai mafunguro enyu not kudii pamusoro pemashoko awa. Pinda comment section medu, sanga no subscribe, kuleka, chinotina on the bell icon. Tombochora maupdates anokupa pari paZANU News Live.